oi masabhuku mose. Ini ndakakwira dare. Mushure mekushungurudzika nemagariro. Magariro andinoita pamba nemurume wangu. Ndofunga murume wangu uyu takatorana muna 2000 ndiri mwana mudiki. 2000 ndiri mwana mudiki diki tichitorana nemurume wangu tichigara tobva tatanga kunetsana. Chatakanyanya kunetsana nyaya yemari. Manzi ndine vana 4 naye murume uyu. Murume uyu aindisiya pamba ndisina kana chikafu. Kuzosvika kuti ndiende kumaintenance nini angaita 6 months asingauye pamba kana nedhora. Ndobva ndataura nehama dzake kuti situation yandinayo kunoku yakamira yakadai. Sekuru wake wokuronikawo hanzvadzi yamai wacho akanditi muzukuru iwe enda kupi kumaintenance kuti uwanike kubatsirika ichi nevana. Hongu nyaya dzenyu takadzidzwa kare muchinetsana. Vachiuya tiri kumutora shanga vachitigadzirisa sekuru. Vachiuya vachitigadzirisa asi hapana chaigadzirisika because mumwe wangu uyu aiti handina wandinomboteerera pamese kunze kwababa vangu. Hama dzacho izvezvi tikada kutarisa hapana kana 1 auya asi vese ndakavafonera kuti ini ndakwira dare nenyaya yakadai. Zvikanzi aiwa waita hako muroora. Wabereko wako vauya? Vauya. Baba? Mama nasekuru hanzvadzi yamai. Mama uyai apa tu? Sekuru uyai futa. Saka nyaya yangu iyi yakatongwa vanhu vakawanda hama dzangu sisi vangu vekuharare. Ndaigara ndichishedzawo hama dzangu nehama dzavo panyaya dzakainetsana. Hama dzavo iye zvino zvidzosvika pakusarenda kuti inini koko kudare koko isusu hatiuye tinononyara neunhu hwemwana wedu atsurike. Ndofunga kana kumasabhuku chaiko ndakasvika nenyaya yangu. Sekuru wangu ava hanzvadzi yamai vangu ava ndakavadaidza kuva ndichiri kumutora shanga vachiuya vachigadzirisa nyaya asi hapana. Tiri kumirawo maini tanetsana wouya kugadzirisa nyaya hapana. Mumwe wangu ndopa akasvika pakutorawo demo kuda kutema sekuru ava. Saka ndakaona kuti nyaya yacho haigadzirisike. Tagara tikunetsana. Chazosvika pakundirwadza nhasi kuti ndisvike padare rino. Ndaigara ndichivabvunza vamwe wangu asi mari yacho yausiri kuya nayo panopamba kune mumwe mukadzi here? Achiramba kusvika ndazonzwa nyaya yemukadzi wokuswara. Iye kumuswara kune mukadzi. Kusvika ndazonzwa kuti aiwa kune nhumbu, aiwa kune mwana. Yekuswara iyo yadarika. Iye zvino zvaane mumwe wokumapinga uyu patova nenguva baba ava vakandivigira bhegi mumba remumwe mukadzi rehembe. Amai mahwindo chesabhuku ndakavadaidza ndikati hemundionerochi zviri kuno mumba mangu. Vakati zviite chichi. Ndobva ndakwira dare kupisa tendurazi yangu mbva tanogadziriswa tanotongwa iye zvakatongwa zvese zviri mumabhuku. Sabhuku varipo vangatondipupurirawo panyaya idzodzi. Zvabva ipapo tawirirana kudare kuti aiwa uchange uchadai kana wati iwe mukadzi wako unomuda ko uyu zvikanzi aiwa uyu mukadzi uyu inini ndikunodzorera bhegi rake handisi kumuda. Kunodzorera bhegi asi paukunodzorera bhegi auende uri wega. Uchaenda nasekuru wako nasekuru wemukadzi achireva ava. Unodzorera unotaura nyaya dzako zvichokwadi. Mukadzi wangu tainge takatadzirana asi tadzokererana. Ndauya nezvinhu izvi. Akadaira akabvuma kudare asi hazvisirizvo zvaakazoita. Akatotiza inini chai hana kutomboziva kuti aenda kunodzorera bhegi. Sekuru vake haana kunge aziva kuti aenda kunodzorera bhegi. Akatengesa maspika emumba neamplifier akatakura bhegi akanodzorera. Zvavakanowirirana ikoko inini handizvizivi sezvo haana kudzoka musi iwowo waakaenda. Zvabva ipapo tagara ndongoshingirira. Marimwe zuro akabva auya futi zvakare asati ari pazvizvo kumashure zvatakawirirana. Abva auya futi zvakare nemukadzi nezvinhu mabhegi mabletsi chii. Vabva vasvikirawo kwavakasvikira kwamwe amai ainzi mai Kamamba. Ende munondiudzirawo amai Edhi kumba kuti ndatouya nemukadzi wangu. Amuzviziva kuti zvinoita hondo here? Ingawa nenyaya yenyu yakatongwa wani mukawirirana kuti tanga maita sei magadzirisana mabhadharana maripana zvese izvi mozotora mukadzi wenyu
ingoni nyaya yenyu yakaita sei yakambotongwa avo vakaramba kati ndini baba ndinoita zvandinoda. Amai vavo zvobva zvavaremera ndobva aendawo kwasabhuku vasvikawo kwasabhuku avo zvavakanotaurana ikoko kwachivatsurawo ava ndobva varamba kusvika vakazosvika pamba vese nasabhuku naivo naamai vaivai. Mukadzi wavo hamene kutanga amusiyawo papi vakasvika vari ivo. Ndakuchitsanangurira nyaya nasabhuku kuti umweni tambogara naye pasi kumba atouya nemukadzi ati ini ndatouya kuzogara nemukadzi wangu inini akandiramba. Asi inini kumuramba kwaari kutaura mashoko yaari kufamba achitaura ini handina kubuditsa muromo wokuti inini murume handichada handina. Orati mwanangu tofunga watopinda munyaya yacho stere tangoziva chete kuti wakakwirire dare tozoya kunyaya rega tidzoke kuno uri uyu unomuziva ndiani wako unomuda iwe hausoro kuita zvaunodaka munhu unopindura mubvunzo wandakubvunza direct kwete kuita urudho wanga uchitauruka hakuna hakuitwa izvozvo kuno unotopfava ndati mukadzi uyu unomuda here yes ndozvaunopindura chete kwete kuda kundipa narration yandisina kukupa mvumo yacho. Right. Ndaitenga soro chibvunza kuti chii chakaitika pamunasadi mukadzi zvinotiwestira time handiti chatakutongoda ndichokuti iwo mune vana vangani 4 wakarohwa ndakusawo mari asi kurikuzvikana zvinozikana mariwana barika rera ndachitaura here vana rekuti anoita kunge ari kuparika iye achitodhisitura imba yekutanga iyi hatisiriro barika ratoziva right. Makasiyana rini sabhuku mawindo muri pano ndiripo mambo wangu kana kushedzera chinhu chimwe chete wangu mama handidi kuona sabhuku wangu anotorwa nevanhu ava achienda nepfambi kwatiri pfambi isina kuroorwa kuenda nayo kumba iwewe uchitoziva kuti mwana uyu haana kusungwa kumukadzi mukuru iwe wopinzwa futi pamberi naye komukanourayiwa masabhuku kuno kunenchikupai mutemo wokuti uyu ndaatanga ari pamukadzi mukuru kuti akwanise kuenda naye kumba. Handiti zvandichitaura ndoshona ndotaura kapa kuti mukadzi mudika atsike kumba kuna mai guru anenge atobhadharwa mai guru anenge abhadharwa nemurume wavo. Mainzwa shona kana pasati paitika shona iyoyo haikonai kusvika nevana vevanhu kumba. Muri kuenda kunogadzira hondo hamusi kuenda kunogadzira runyararo. Hongu barika ririko asi harimbunyikidzwe kudaro rinofambwa nechi handi ndizvo here. Inini baba wangu vano vakadza vanga vaine 3 ndizvo mai vangu ini ndodanga vaiti vakaita zvavanoita vanobva varatidza mombe. Vaiona mombe ndoyakwe handi ndizvo here. Ndaapatapadzi zvake mukadzi otaura zvaanotaura asika waripwa pachivanhu chedu aziviswa inonzi token of appreciation handiti ataurirwa kuti ndotsika nemagariro ndaakuroora kwei simba rokuti ndini baba anga asiri baba ndiwambenge usiri baba pesa wakuita baba nokuti waya nemukadzi wechito kopangwa ino mukadzi wanga usiri baba ika wauri kuzivisa apa ndiani kuda kuita urudhi ikoko kuda kudarika mutemo wechivanhu. Mutemo wechivanhu unoti mai guru ava vanoziviswa wedha vanoda kana havadi. Manzwa here hapana mukadzi anobvuma kuparikiwa asika shona inenge yapinda nepaari. Manzwisa zvandiri kutaura kuna amai nini vari kuuya mombe yakwe
zvine imi munoti iwe enda iwewe kuuye mukadzi wangu right. Unozviziva here kuti mwana wangu wauri kuroora futi chapagara futi apa mwanangu vanhu vakafanana uchapauya manje watemeswa musoro newanga uchiti number 1 uya ugara futi apa kunyangwe akasakutemesa musoro asi apa uchapagara chapagarira iyewe uyaenda so uri kutenderera kudai hausi kukura daimi ndizvo zvakafanana nemunhu ari kuti haakumana ndadevelopa wakomana apa anga aine kamota kake kakadai ukatengesa utenga bhasikoro daimi ari kuenda here asi sina mota motomuona achichovha kudai haakumana zvinhu zvangu zviri kufamba imi mese munoti zviri kufamba here zvinhu zvinofamba ndezvokuti ndakuona uchibva apa panumber 1 apa ndakuona wapa number 2 kwete kuti inoramba iri number 1 iyoyi asi ichichinja vanhu naimi idevelopment ye urambe uri munhu wokuroora chete everyday manzwa zvaachitaurwa nevamwe atengesa speaker akati vana vangu mune nhamo musamboita vakadzi vechituimi hapana muna mari speaker ana atezara ndokutotakura mari yespeaker $20 kaspeaker ani munoziva $20 $20 ndeya wakaendesa kwana atezara itai serious imi vanhu rume imimi apa muri kukoromora zvikwereti zvega zvega uko ari kudhauta mamunzwa uyu haana kutoroora nhasi uku kuda kuroorwawo wedha unomuda kana wamude toda pfuma yeuyu tuida uyu ane vana vako ari kusara mumba ndiani ari kusara mumba ndiani mwanangu imba iyi iri mumaini noziva ndi ndotonga imo noziva ari kusara ndiani ndokukusiya iwe nemunhu asina mwana manje uyu ane vana wetotienda ndizvo uyu woenda nevana vako uyu pamwe amuzvare haishuwa kuti isu dzedu dzinge dzakatendera ndinotaura naye management iye ndogara mudenga here ndo zvandiri kuramba zvokuti vana vosafa just because of you uda kufara iwewe kana ukamuzvara iwe usina chinhu mwana wacho napwena anopfeke apa watadza kubhadhara mari yedare nokushayiwa asi vakadzi unovada pane panopiwa mahara kwana atezvara makazoona kuti mene weva vanga vachibvuma kugara neuyu usina kumuroora hatichitaura nyaya yemba handichawasta time yangu ine don't waste my time ana atezvara apa vakamirira mari dzavo ndiringoda kuti vaine list inini am very jealous bcause ndakakurira pachipari pandikakurira baba vangu ndaivaona inini vachitanga kubhadhara amai vangu vakabhadharwa vapenyu havana kana cent rakasara kwakaroorwa amai vangu inini ana atezvara vakauya ana sekuru vangu ini vakapupura baba vara vapenyu kuti hatina chikwereti nababa manzwa amai vadiki vakaroorwa vakakliwa futi vatatu vakakliwa hakuna chikwereti ndo vanonzi varume ava handiti kwete ava vari kuita zvichipfamba choti ukawana $5 wawana mukadzi pane vakadzi vakachipa kudaro imi vakadzi machipa kudaro sei mazuva ano chamunoda pamurume wemunhu asina chinhu machivei muri kudei nai muri kudei ko vanhukadzi pavarume munoziva kuti mukatasa varume vacho vari kuvingiwa vamwe vacho chokwadi kana tirauzi richituhana ko orit mangwana akakumitisa iwe ane kuchengeta nei vanhukadziwo futi munenge muri kukanganisirwa namwari kupiwa brain dzokufunga izvi zvandiri kuona handizvidei nai mwanangu zvino iwewe taakukutapatadzanaka iwewe tiri kuda pfuma yedu yeuyu tiri kuda pfuma yeuyu mwana wangu futi watora
Unoibvisa? Unoshandawo? Shanda kwesho. Baba nezonda ndavatsvaga kwakusina munini kwakusina muti wanga kwawanda kuti vauye mambo ndo vandifonera kuseni wakazomubata here ndikati ine handa kumbomubata asi bepa ndakasiya kumudzimai wavo kuti ndipire isapo foni yavo ava kubva ndaipiwa na5 o'clock kuseni kusvika izvezvi yanga ichirira vasingandidaire pamandiudza kuti mutsvage kuna HR mukandipa namba dzaHR ndafona kuesha vatodzoswa nekambana kumusoro pamambo vati fona kukambani munhu unoziva ndokona kuita kuti basa iri ripere. Mira mwanangu, Esha ikambani yangu handiti hapana unombowanda kana uri kuita vese HR director vakauya manager vaya vakauya vakopu so handunovaziva ndo vakurira kapa vanondiziva vana vangu kambani yangu hapana paunohwanda. Uyu mwana waukatorawo mwana wangu wakuti mukadzi wako number 2 mwana wangu futi achauya mudare baba wake vachauya futi vachida mari ndini mambo mumwe chete anenge achitonga chavabhadhara vandinzwa. Uyu futi mwana wangu andopera kubhadharwa. Chandakuda pano handisi kuwaste time nenyaya yako iyo. Nyaya yako iyo ndoda kuti unotsvaga mari yeroora yokuroora munhu waukapa vana 4. Uyu chataura nemanagement yako imimi ana asekuru ndimi mune roora remwana tiri kuda list racho pano nemari munhu kuite zvokutamba akapedza toda kupinda naye futi pamukadzi mudiki wakamutorawo pangu futi nyika yangu noya futi dare munhu tikubvise mari yese iri kukupa manyawi ikapera iyoyo ichatikwebve chadzikama chaziva kuti vakadzi havangotorwa mahara nyika ino vakadzi vanoroorwa anzwanana right pamusoro imamo pane nhau yandambiwa pano nda kunyatsonzwisisa zvangu yekunzi mukwasha akabatira sekuru demo kuti ichokwadi here chekuti mukwasha akabata demo zvishuwa achida kutema sekuru ivo vaizama kuda kumutsuura. wakabata demo naye ngobata kuti uchivachichidzira saka usungukwasha kauri mhoni right fine ndatopedza naye toda mari yedu idare handizvo tada mari yedu idare tiri kuda kuti imimi muene list uzotipa right ndada kuziva nyaya yemba wati uye aende kuti ndiwamuramba kani ya nyaya iripo nje kudai funga mazuva ndakauya ndifunga nini handipuwe chikafu pano. Aiwa izvo zvatopera izvo unopiwa chikafu nemunhu wausingadi ukaisirwa rogo uri kuchidi apo wakuda kudya chikafu chake iye usingamai siyana nazvo kutaura chikafu uda kubikirwa nemunhu wawaramba. Aiwa hapana chaunotaura waramba munhu haakupe chikafu ndaimi ndizvo handimude asi hasundibikira chikafu ishona rudziyo tabva kudhara kweso ukaona watongotaura nyaya yekuti mukadzi haumude ko chikafu chake unochidi hatiseni nezvizvi right next wati kudi nyayemba vese vanoramba vakadzi vanovapa $100 yekuvaramba fana kubhadhara $100 wanzwa ndogupuro racho iroro wazinzwa iyo chapiwa $100 yekunzi aiwa ndogupuro ndoda kuriona munhu iwe wazinzwa yes tokuti uya handichamudi right kana wamupa $100 wozondiudza uchauya kuno kudare wonditaurira kuti uya ari kuenda kupi nevana vako akazvara kare havamedze vana ivavo uye tironge wazinzwa handichada kuramba nchiita headache nevana venyu vamukazvarai wapedza kudaro iwe unogara ipo pai uye zokurongera wazinzwaka uyo achauya toronga kuti mukadzi uyo akuenda kwakati imiwo futi muchiuya neroora nokukurumbidza nelist tipiwa mari dzedu uyu azoita zvake
pamusoro yemambo ipapo ndachida kuvabvunza tichiri pano panhau yemari yangu yechikwereti chaainacho chekumashure. Mari yaainayo yakufanira kubhadhara inini, mari iyo inotosvika 1000 US. maipanana nemhaka yei? Akajambisa 3 months dzemaintenance asingandipe mari. Aiwa, iyo unoenda kumaintenance. Alright. Ngatiregei kuiwestira time. Yatakataura kudare kwasabhuku yacho yekunza kwaakaita bhegi mumba. Sisi vangu wakataurirana nasisi kusvika toda mombe. Aiwa, hauchapuwa mombe kai wakwenda. Alright. Ndapedza. Ndatione ku $100. Zvandaida kunzwa. Because iwa ungaroorwe ka uchitora mari yekuroora yese ichiuya kwako. Toda kuti kwacharoore. Iwo uchapiwa $100 yako yekutaura kuti uyu ndopane bhegi pese ipapo. Tizoka tochidzokera kuroora. Murege kuramba muchidya mari dzenyu mega musina kuroora. Right, tatopedza ipapo. $100 yandataura ndiyo unopiwa iwe. Mombe inobviswa munhu ari kusunwa aripo pamusha. Handizve aripo pamusha munhu uyu ari kufamba aripo. Mai guru ndakusumai. Gupuro handi munoziva kuti maipiwa $10. Vanzwa? Saka indati upiwa $100. Sezvo wangakadayirawo nyaya wachiti mukadzi wangu ndomuripa. Aiwa, munoma hamuna izvozvo. Dare rineri harisiriro riyera mukapinda. Ndosaka ndati apa mataurwa zvinhu zvanyorwa mudare rangu. Dare rino ndoguru pane riyera mamuri iri raataura kuti handidi mukadzi. Isi ndozvatatonga nazvo. Hatitonge nezvekumashure, titonga nezvizvo zvaataura nhasi zvatiri kufamba nazvo. Saka fambai naizvozvo handiti ka? Ehe, iwewe hauise mukadzi uyu tisati takliya pamba. Wanzwa zvandataura? Handidi kumuona mukadzi yepamba inoizi yaunenge uchitsvaka iwe. Tinotanga takliya uyu ozouya kana achiuya utapedzera neuyu. Uyu hatisi kureva kuti pfuma anofanira kuigarira ipapo kubviswa yese ipere. Asi zvandiri kutaura. Asi iwe neni ticharangana pasina vanhu uchinditaurira because vamwe vanoonererwa nevanhu vanowandirwa nevanhu. Tiri tu uchindiudza kuti uyu mwana wayo ari kuenda apo mambo ndopaona kutuma mapurisa wangu kuti ndakutarisa kuti pari kuenda kunochengetwa vana vake uyu inhaka yako haisi yangu ini. Pakanaka here, pari safe here pari kuenda vana ava. Already uyu ari kutoenda kunochengeta vana vako. Wapanzwa? Kana dziri mari dzokumendenenzi handitaure nezvadzo pano, dzine varidzi vadzo vakadzitonga. Dare iro remendenenzi ini handibvisise mendenenzi pano. Rinobvisiswa uko. Saka idzi handitaure nezvadzo idzodzo. Munodziteera naikoko. Ini zvangu ndezvechivanhu. Tanzwana nanga? Ine mashoko angu ekupedzisira. Pavakaisa mukadzi wavo pamunda paatezvora wangu inini. Mumba maakatosvika achipinda, marata acho ndeyangu. Aiwa kamwana, zvese unotora. Hani ndiri pane, uyu aripo. Asati akushayana properties. Ndati uyu ndaenda ambonotsvaga $100. Handizvo. Mozodzoka futi pano. Taakutaura kuti chako chii chaunofanira kuenda nacho. Apa handisati takutaurira kuti une chiiwe. Uchiripo paya. Handizvo. Kana mazodzoka vaya nelista. Uyu adzoka uyu auya ne$100 iya. Taakutaurirana izvozvo nacho. Mambo inini ndandine chakati nechakati. Uyu otaura kuti ini mambo ndine chakati. Haungaendeka nezvinhu zvevanhu. Haungasiyeka zvako. Zvakesari kwani? Tapedza. Tibva henyu pa.